vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndegedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndakapinda mumarriage, my first marriage, pandainge ndichiri mwana mudiki, ndokubva ndazotanga kunetsana nemurume. Ndakati ndichibuda mumarriage iyoyo ndikabva ndapinda futi mune imwe marriage. Ipapo I was not thinking straight. Yainge iri nyaya yekuti I was just in pain. Murume ava kutanga kundihurira, ndokubva ndamhanya ndikapinda zvekare mune imwe marriage nerimwe dhara. Ndakabva ndazotanga kushungurudziwa. Apa ndini ndainge ndiri mukadzi mudiki, apa ndichinzi ndainge ndiri hure. Mudhara iyeye ainge aine vakadzi vekuwanda mukoma. So ndakazoti ndatiza mudhara uya ndikamubira mari yake, ndikabva ndazouya kunoko kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno ndikabva ndati ndainge ndichida kuti ndinge ndichingozvichengetera hangu mwana wangu ndiri ndega, but ndakabva ndazosangana manje neuyo wacho wandiri kugara naye, but honestly mukoma, murume uyu I don't even feel him at all. Saka handizivi kuti ndingaitawo sei kuti ndinge ndichizodevelopawo ma-feelings for him, because most of the times tinoti paya panguva iyo yatinenge tichivaka bonde, then I find myself ndava kutoboekana ndichitonzwa kutomusema. Apa munhu atori right, ende akangoti angogara neni for 1 month akabva ati hazviite kuti ndinge ndichigara newe ndisina kana chandakakubvisira. Handina kana kumbogara ndakamupindura because ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichibvisirwa mari naye. Saka iye akabva angoita zvemusoro wake, ndobva azotaura nehama dzangu, akabva azotumidzira bhudhi vake variko kuZim, ndikabva ndabvisirwa tsvakirai kuno. So right now anongogara achingonditi iwe tofanira kuti tinge tichiseta madates, then ndobva ndobva ndanokubvisira, atori nekamari ako kaakasevha. Saka nyaya iripo ndeyekuti inini hangu ndotongofunga kuti zviri nani kuti vabereki vangu vange vachitongozvidyira zvavo mari, munhu uyu ndobva ndamutiza. Saka chimwe chandakavenga paari ndechekuti iye ane rasta. Kubva ndichiri musikana mudiki ndaingozviudza kuti handidi kuti ndinge ndichizoroorwa nemurume anoita zvekurukwa musoro, anoita izvi zvemarasta. Saka ndo zvinotongondibhohwa paari, but zvimwe zvose aiwa munhu atori bho zvake. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, vachindipawo miono yavo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So mukoma nashe tina vamwe vatete vedu ava, she had been living like a very private life for a very long time. So mushure mekunge vamwe vatete zvekare vazoshayika, ndo patakatotangawo kutovaona vatete ava. Vatete vedu ava vanogara kuchishawasha, apa vane mari ine mumvuri, but vatete ava ivo vane vana vavo vaviri vanopenga. Saka panguva iyo pavakauya kurufu rwavatete, ndo pavakauya noumwe mwana wavo musikana uyo. So ndakabva ndazoti ndainge tichida kuti tinge tichizosvika kumashops. Saka mukuzonofamba ndo paakabva azongotanga kungorotomoka achiti ivo vatete, hanzi vatete vane hari yavo iyo inogara mumotikari. So akati andiudza kuti mumotikari mavatete mune hari yainge irimo. Mukomana shi takazoti tadzoka paya ndokubva ndazomuti ange achikumbira makeys emotikari kuna vatete, but vatete vakabva vamunyima makeys. That very same night vakabva vadzokera kumba kwavo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi vatete vakatongoya kurufu, but mushure mekunge ndataura nemwana wavatete, tataurana zvatakataurirana, then paakazokumbira makey ndokubva vazotopinda mumotikari vakabva vatodzokera kumba kwavo. Havana kana kuzombomirira kuti tinge tichizoviga vatete avo vainge vashayika.
zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Saka ndinewo secret iyo yandakaudzwa nemunin'ina wangu, akabva ati mukoma, ndinokumbirawo kuti musambofa makaudza kana ani zvake secret iyi yandava kukuudzai. So at that time munin'ina wangu na amainini vainge vachangobva mukusvika vachibva kuSouth Africa, saka vakauya vaine mari yainge yakawanda, vakabva vasvikira pamba pangu. Saka ndainge ndichitonzwa hana yangu ichirova throughout the night ndichiti mufana wangu uyu kuti haana kubira munhu kuSouth Africa kana kuti haana kusiya akaponda munhu kuSouth Africa ikoko kana kutoromba, because mari yavainge vainayo yainge ichitosvika almost kuma 350,000 rands in cash mukoma. Apa vainge vakatenga magroceries kudhara. Magroceries iwawo vakatoita zvekutomabatisa. Magroceries ndo akatanga kusvika paground ivo vasati vauya. So ndakazoti manje ndomukweshena mufana wangu, ndikabva ndati iwe ndiudze kuti what really happened kuSouth Africa, mari iyi wakaiwana kupi? Because kana wakauraya munhu tinofanira kuti tinge tichizviziva, ende inini ndiri hama yako. Akabva azoti mukoma, pandainge ndiri kuSouth Africa uko pane zvakaitika, amainini venyu pane zvavakaita. Saka ndainge ndava kutofungidzira kuti mufana wangu uyu anenge akabata amainini vaine chikomba ndokubva aponda munhu. But akabva azondiudza kuti iye mukadzi wake ainge achishandira umwe murungu. Murungu uyu hanzi anobva kuGermany, saka murungu uyu akabva azoofa mukadzi wangu mari. So mari iyoyo yacho yavakazouya nayo, hanzi that was part of the money that. So mufana wangu akabva azoti amainini pavakabva kubasa ndo pavakabva vazotaura nyaya yavo. Iyewo mufana wangu akabva atoona kutoti rainge riri good dhiri. So dhiri racho rainge riri rekuti amainini hanzi vakatomboita nguva vachirara nembwa, vachirariswa nembwa yemurungu ndokubva vapiwa mari. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna banguru avo. Hanzi ndo secret yandakaudzwawo nemufana wangu kuti mukadzi wavo bamunini hanzi akarariswa nembwa, imbwa yemurungu ndokubva apiwa mari. Strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri kugara uye zvekare ndiri kushandawo muno muSouth Africa. Ndichiti ndiri kushanda basa rangu, ndinotoitawo basa rekubatsira vanhu, but handibatsiri vanhu mahara. Uye zvekare ndinosarudza, handibatsiri vanhu vanotambudzika. Ndinofarira kubatsira vanhu vandinenge ndaona kuti vanhu ava vane mari dzavo. So mukoma, inini pandakatangawo kuita izvi zvekuprofita ndakabva ndazongorasikirawo mumaoko eumwe murume uyo akandiudza kuti iye akaitawo zvekutengera manjuzu. So iye ainge achiprofita achishandisa njuzu iyo yaakaita zvekutengera, uye zvekare njuzu iyoyo yainge iine simba rekuti kana pasowe pake pakangosvikawo umwe munhu anenge aine chipo chake chekuprofita, njuzu iyaya inobva yazovhara chipo chemunhu uya. Uye zvekare kana chipo chacho chichikwanisa kubika, then aibva azobira munhu uya chipo chake. So akabva azoti ainge achida kuti neniwo ndinge ndichizowanawo njuzu yangu yekuti ndinenge ndichizoshandidzana nayo. Ndikabva ndabvuma mukoma, ndakati ndabvuma paya ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonobikwa. Ndakanobikwa kuMozambique, pandakazotodzoka ndainge ndatova nenjuzu yangu. Saka njuzu iyi inogara muchiuno mangu umu, yakaita kunge nyoka iyaya yemumvura. Saka inenge yakatozvimoneredza muchiuno mangu umu, especially paya pandinenge ndakamira pamberi pevanhu kana kuti pandinenge ndichibatsira, inenge yakatozvimoneredza muchiuno mangu umu. Saka ndo connection yandiinayo nenjuzu yacho iyoyo. Uye zvekare inenge ichitondiudzira everything about the person uyo anenge auya kwandiri kuti ndige ndichizomubatsira. But iyo manje haidi kuti ndinge ndichibatsira vanhu ava vanotambudzika, but I have a big price that I have to pay. Zvimwe zvacho hazvitauriki pamhepo. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mamwe masacrifices acho andinoita haatauriki pamhepo. Ndinokwanisa kuzotongo
karuka ndazosungwa. Strange things do happen in this world. Apa hanzi ndine nyoka yangu iyo yandinoshandisa pakuprofita. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndinoita zvekuruka musoro. So ndakabva ndazoenda kun'anga. Chakakonzeresa kuti ndinge ndichienda kun'anga, ndakamborwara for a very long time. Mukoma, maoko angu awa aigara akazvimba achiita kubanda, and most of the times vanhu vaitomanzwa maoko angu achirira kuti ka. So vavengi vangu vainge vatondiparadza. Ndokubva ndazoenda kun'anga. Pandakaenda kun'anga ndakabva ndazoratidzwa umwe mukadzi uyo ainge achizviita friend yangu, but iye ndiye ainge akatondikuvadzisa. Saka mukadzi uyu ndakati ndichimuona paglass, ndakatomuona zuva racho iroro raakandikumbira tsono. Ndokubva ndazomupa tsono imwe yandainge ndichishandisa. Saka tsono iyoyo mukoma haana kuzondidzosera tsono iyoyo. Mangwana acho ndiye akazotouya akabva ati imi ko tsono yenyu ka iyi. Ndikabva ndaitora, but tsono iyoyo ndakazoti ndava kunoishandisa ndakangozvibaya zvishoma kudai. Kubva ipapo ndo maoko angu paakatanga kurwadza. Saka ndaingoti achapora ndichitongonwawo mabrufen kusvika azozvimba. Maoko angu akazvimba zvekuti pandakazoenda kuchipatara mukoma ndakazodreniwa mvura yainge ichizvimbisa maoko angu. It was almost about a liter of water that they drained. Ndokubva aserera. Ndaingoti ndikangodischajiwa the following day anenge azvimba. Kana ndiri muchipatara ndinenge ndiri right, zvokuti kana manesi akasvika pakutoshamisika kuti what was going on. Zvino mukoma ndakati ndiriko kun'anga kuya n'anga iya ndikabva ndaiudza kuti munhu uyu ndainge ndichida kuti munhu ange achizofa. Saka iniwo ndainge ndisingazivi kuti panofa munhu when that person dies, kunyange akakutadzira hazvireve kuti ndo panenge pagumira sarungano. Mukomana ashe ndakabva ndachizotanga manje kumurota mukadzi uya achiuya kwandiri achinditi ko wakandiurayireiko nhaiwe, wakandiurayirei. Saka n'anga iya yainge yakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichimutuka ndichimuti kuhondo hakuna ngozi. Hauzvizivi here kuti iwe wakafira kuhondo hakuna ngozi. But akabva azotanga kuuya manje ari very powerful achinetsana neni. Ndokubva ndazomhanya ndikadzokera zvekare kun'anga kuya. So mukoma ndakati ndadzokera kun'anga kuya ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga kawalet. Ndikabva ndatenga kawalet. Saka mukawalet umu ndo munogara kamudzi kacho ikako kanodzinga chipoko chake. Kamudzi kaya kakabva kazotanga kundipa mari. Dzimwe mari dzandainge ndisingatombonzwisisi kuti dzainge dzichibva nepi. Ndaizoti kana ndachaisa ndaenda kumba apa ndinenge ndichitoziva kuti maybe ndinenge ndangoruka vanhu vangu 3 pamwe ndiye ndingori kana ne1.2, but ndaizoti kana ndavhura handbag yangu mukuzonoverenga mari ndobva ndatoona kuti kuinga wani zvandine kana 5,000 kana kuti 6,000 rands. Ko mari yose iyi yabva kupi? Ndobva ndakazofunga kuti ndinge ndichidzokera zvekare kun'anga kuya. Ndakabva ndazodzokera kun'anga kuya ndokubva ndazotaura nyaya yangu kwavari sekuru vaya, vakabva vazonditi nhasi ndikuda kuti unge uchirara pano. Ndakabva ndazorara kumba kwavo sekuru vaya. Saka vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizorara chikwama chiya chakavhurika. Vakabva vandipa umwe mushonga wavakanditi wainge uri mushonga wekuti ndinge ndichizokwanisa kuona chacho chainge chichindipa mari. Ndazoenda ndikabva ndazonorara chikwama chiya ndakangochisiya chakavhurika sezvandainge ndaudzwa nasekuru vaya. Then ndakabva ndazomuka painge patori pakati peusiku. Pandakazomuka ndokubva ndazoona kuti muwalet mangu mainge muine kamwe kadhara kainge kakadongorera. Kadhara kaike kakabva kazobuda muwalet muya. Ndokubva kakabuda for almost 5 minutes. Pakakadzoka kadhara kaya kainge kakabata ziplastic bag rainge rakazara mari. Kadhara kaya kakabva kazoisa plastic bag riya padhuze neni. Iko hakana kana kutombozviona kuti ndainge ndakatosvinura ndichitoona movement dzose dzainge dzichiitika. Ndokubva kadzokera zvekare muchikwama muya. So mangwana ndakabva ndazoudza sekuru, vakabva vanditi ndiye ava mwana wako. Saka right now ndinonzwa ndichitya. Pose pandinonzwa nyaya dzevanhu vanoti ivo zvinhu zvavo zvakazovapandukira, ndinobva ndanzwa hana yangu ichirova. Kuenda kubasa ndinongoenda hangu
but mari chaiyo mari ndatova nayo, but ndinotya kuti kanhu aka kachazondipandukira. N'anga iya yakabva yanditi kune mwana here angada kushungurudza mubereki wake kana kuuraya mubereki wake. Ndikabva ndati kwete. Vakabva vanditi ziva kuti kamunhu ikako kawakaona iwewe utori amai vako, kuti kange kachirarama ndiwe. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndine kadhara kangu ako kandinako kandakapiwa kachikwambo kangu kanogara muwaleti. Hanzi ndo kanondipa mari, kanopota kachindipa mari, but ndinotya kuti one day kachazondipandukira. Ya, pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Apa hanzi nganga yacho yakandiudza kuti I should not be worried, nekuti iko kachikwambo kacho kanotiona sekunge inini ndava amai vako. Ya, ngatitaurei navo mucomment section. Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri murume, ndine makore 49 years ekuberekwa. Mukoma ndakaitawo utsinye zvaizvezvi ndiri kugarawo nemukadzi uyo ainge ambori mukadzi wemunhu. So takasanganawo zvedu munomu muSouth Africa. So iye pane paainge akambouya nemurungu wake kubasa kwedu. So ndakati ndamuona ndokubva ndanzwa ndichimuchiva, then ndikabva ndazomupfimba. Ipapo zuva ravakatanga kuuya ndakati ndamupfimba ndokubva andinyima mafone numbers ake. Ndikabva ndati hazvina hazvo basa, but mangwana acho even though ndainge ndatokanganwa nezvake, ndatoona kuti munhu kana akagara akunyima manumbers ake zvinenge zvichireva kuti anenge asiri interested mauri. So mangwana acho to my surprise ndo paakabva achizondipa manumbers ake mushure mekunge ndangozamawo laki zvekare. Akati andipa mafone numbers ake, ndo patakabva tazotanga kutaura, but akabva azondiudza kuti iye ainge asitombori kana interested mandiri. So mukoma ndakazongoramba ndongomupfimba even though ainge achindiudza kuti she was not that interested into me. Ndikabva ndazoenda kune imwe n'anga yangu. So n'anga iyi yakabva yazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga huku. Ndokubva ndazotenga huku iya yechiboy. Ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichinyora zita rake pasi. Ndokubva ndanyora zita rake. Ndokubva ndazonzi ndinge ndichiuraya huku iya. Ndakauraya huku iya. Ndikabva ndazonzi ndinge ndichizoita kuti ropa iro rainge rava kubuda pahuku iya yandainge ndauraya, ropa riya ringe richidonhera pachipepa chiya chandainge ndanyora zita rake. Saka ndakanyora ndichiti ndainge ndichida kuti ange achiramba murume wake uye zvekare ange achizoda inini, but I am married zvangu mukoma. So panguva yacho iyoyo ndainge ndinyatsokumunzwa muropa kuti ya ndinotomuda, but mushure mekunge ndazosangana naye pabonde several times tainge tichingoshandisirana dziviriro kudzamara tazongotanga kungoita zvakadaro, but kubva ipapo ndakabva ndatonzwa kutoti haana kana dhiri. Saka right now munhu uyu iye atori in the process of destroying her marriage. Even though ari in the process of destroying her marriage, inini handisati ndamuudza kuti handina kana basa naye, nekuti ndinoti kana ndakamutarisa ndinobva ndamunzwira tsitsi, but chokwadi ndechekuti handina kana basa naye. It is just that ndakangobatwawo neruchiva semurume, ndikabva ndafungidzira kuti nerunako rwake zvekare nekuzasi uko kwainge kuchizondinakirawo, but ndikabva ndaona kutoti akutomborina kana dhiri zvachose. So ndiyowo confession yangu iyi mukoma. Ndakatombodzokera kune n'anga iya yakandibatsira, ndikabva ndati sekuru ndikuda kuti ndinge ndichiita mareverse deal. Saka sekuru ava vakati mareverse deal hapana, tinofanira kutoti tinge tichitomirira kusvika mushonga wacho iwoyo watakagadzira wa expire. Saka ndakavabvunza kuti uno expire rini. Ivo vakabva vanditi kuti ndinge ndichikuudza kuti
unoexpire rini mushonga uyu, ndingakunyepera chizukuru. Zvatichatongoita ndezvekuti tichatongomirira kusvikawo apo paanenge ava kukurakidza kuti hasisina basa newe. Instead of you coming back uchizorenewa, iwewo unobva wazongosiyana nazvo, naiyewo anobva abuda mulife mako. But what if mukoma munhu uyu akangoramba ari teki neni for the next 5 kana kuti 10 years? Zvakatoitika mukoma a few days ago ndezvekuti akatomboya kumba usiku, ndikatofungidzira kuti munhu ainge achinyepa. It was somewhere kuma 12 apo paakatanga kungondibhaza, ndikabva ndazopinda paWhatsApp akabva anditi buda panze. Ndakakumirira panze, so ndakatofungidzira kuti munhu ainge achinyepa, achindiudza iye kuti ainge atadza kurara achingondifunga. So akatongoya ndokubva atongochamba gate. Apo achinditaipira kudaro ainge akatomira padhuze nepawindo yeroom yandinogara. Apa ndakaroora nditori nemukadzi uye nditori nevana zvekare nevazukuru. So mukoma munhu uyu teki yacho yaava kundiita, I am really scared. So munhu uyu teki yacho yaava kundiitira. So munhu uyu teki yacho yaava kundiita. So munhu uyu teki yacho yaava kundiita yakanyanya. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo, ichibva kuna sekuru. Hanzi nditori nevazukuru. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo sekuru ava mucomment section. Hanzi ipapo ndaitozvidza kutoti munhu uyu ndikutomuda, but after ndikabva ndaona kuti hapana apa munhu uyu ndakatomushandisira mushonga. Apa mushonga wacho hauzivikanwe kuti uchaexpire rini. Kushandisira munhu mushonga zvekuti anosvika pakuuya kumba kwako pakati peusiku achisiya murume kwake. Zvakangooma hazvo veduwe.